Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: vanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu, uye zvekare ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. So inini mukoma ndakarorawo ndikachata. This was last year. Ndakati ndaroora paya mushure mekunge ndaroora, then pandakazoenda kumusha pane dzimwe nyaya dzangu dzandainge ndichifambira uye zvekare zvandainge ndichida kugadzirisa. So amai vakabva vazoti sinzi zvinhu zvangu zvose zvandainge ndakaita ndainge ndakazviita gogo vangu vasingazvizivi, vakabva vati ndikuda kuti tinge tichienda kuna gogo, ndokubva tazoenda kuya kuna gogo. Zvino takati tasvika kuya gogo vainge vangori mumamudhu. Zvinova zviri zvinhu zvokutoti zvakatondishamisa kuti kugogo vainge vakazviziva sei kuti inini ndainge ndakaroora uye zvekare ndainge nditori pakati pekutogadzirira kuti ndinge ndichizochata nemudzimai wangu. Agogo vakapopota paya, ndikaramba zvangu ndirizi. Zvino takabva tazoenda kumusha inini nemudzimai wangu, ndokubva tazoorganiza muchato wedu, takachatira kuHarare uko. So zuva remuchato rakati rasvika, gogo vainge varipo, but ivo manje vakazongoti kwandiri, saka watosarudza here kuti hauchadi kuva murume wangu? So ndakangotiwo ameno, maybe majokes agogo. Then ndakazoti ndiri kuhanimunhu nemudzimai wangu mukoma, sikarudzi yangu yakaramba kushanda, ende ndakasvika pakunyara. Sikarudzi yakati yaramba kushanda the first night, the second night. Semurume ndo pandakabva ndachizotanga kutaurawo nevamwewo vangu, ndikabva ndazonzi kana ndainge ndichazokwanisa kuwana mamwe mapiritsi awo avakanditi chingotsvaka any pharmacy, obva wati uri kuda mablue pills. Saka ndakabva ndazoenda kune imwe pharmacy ndokubva ndazotenga mapiritsi aya ainge ari maviagra, ndokutoti sikarudzi yangu inge ichizotokwanisa kutoshanda. But nemudzimai wangu akusi kunzi ndokainge kari kekutanga kusangana pabonde, because tainge takangosanganawo muno mujoni tikatotanga kutogara tose, ndokubva tazoroorana paya. So mukoma ndo the first thing that I noticed kuti there was something that was going wrong. So takati tabva kuhanimunhu kwedu kuya ndokubva tachizodzoka zvedu kumba, but tainge tava kungogara tichingonetsana, uye zvekare sikarudzi yangu ichitoramba zvamwe chose kutoshanda. Zvino ndakabva ndachizotanga kurota gogo. Kusvika pari zvino gogo vangu ava ndinovarota. Dambudziko riripo nderekuti nemudzimai wangu tiri kuzama kuti tinge tichiita mwana, but zviri kuramba. Zvinoitika mukoma nacho ndezvekuti musi uyo wandinenge ndisina kusika bonde nemudzimai wangu, ndinotorota gogo vanouya, but pavanouya manje vanobva vandiita trick. She plays mind games with me. Ndinotoona sekunge anenge ari mudzimai wangu, ndobva ndatoti wauya paya. Then tobva tatotanga kutoita romance. Tapedza kuita romance yedu paya, then ndipo patinobva tazotanga kusika bonde. Ndinoti ndasikana nemudzimai wangu wandinenge ndichifungidzira kuti mudzimai wangu bonde, then anobva atoti ona baby kuti urume hwako hwakakora sei, apapa watondipa pamuviri iwe, ndatobatira pamuviri because urume uhwu hwakanyanyisa kukora. Then ndinozoti paya kana ndava kutotaura nemudzimai wangu, ndo pandinobva ndazongokaruka ndava kuti iwe ko why is it uri kutaura nevoice sekunge ivoice ragogo vangu? Then iye anobva atanga kuseka. Anoti kana achiseka kudaro anobva atoshanduka obva atoita gogo vangu. Saka ndo hope idzodzo dzandinorota pose apo pandinenge ndanzi ndarara ndisina kusika bonde nemudzimai wangu. Zvino ndinozoti paya kana ndikazosika bonde nemudzimai wangu mukoma, urume uhwo hwandinoita, urume hwacho hunenge hwakaita kuita kunge jeli, kuita kunge mvura, urume hwekutoti unotoona kutoti apapa hapatomborina kana zvinotombobuda. So ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Nemudzimai ndava kutoona kutoti kamwe kakunetsana katava kuita kakunetsana kekuti mumba mwana hamuna. Ende pane mamwe mashoko awo akataurwa nemudzimai mushure mekunge tatukana. Munongoziva kuti mukutukana vanhu munongotanga kuzongoudzana magara moyo. Iye akabva ati inini handitomborina kana stress zvachose, because unoziva kuti iwewe wakagara watondiroora, saka loss inenge iri kwako. Izvezvi kana ndikangopfeka tumabhegisi twangu akaita losi ndiwe wakandiroora, uye zvekare mazimari awakaburitsa pamuchato kuenda kuvacation nei. Saka ndava kutongorarama ndichitongonyengerera mukadzi, uye zvekare ndava kutya kuti nekunetsana kwose uko kwatinoita
apa mudzimai anoti kana ari kubasa anenge asingabati macalls angu, saka ndava kutya kuti zvimwe kuda achazotsvaka mwana kunze uku. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira uye zvekare ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we hope dzacho dzavanorota ihope dzinotyisa zvechokwadi. Kurota mukadzi wako then all of a sudden mukadzi obva azoshanduka obva azova gogo vako. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Sekuru vangu inini vakazoshaika vainge vava ne103 years, but inini handinoda kuti ndige ndichizorarama kusvika ndachembera kudaro. Sekuru vangu by the time yavakazofa vainge vonzwisa tsitsi mukoma. He was a burden on the family, even though tiri vanhu vekuti tine mari dzedu, but you could see kuti he is now a burden on everyone. But mukoma nashi sekuru vangu ava vane zvimwe zvinhu izvo zvavakandiitisa to give me a long life. So sekuru vangu pane pamwe apo pavakamboya neimwe nyama vakabva vati it was tortoise meat, but later on mushure mekunge ndatanga kudya nyama iyaya vakabva vati uchidya nyama iyi do you know kuti you are going to live as long as possible. Vakabva vanditi iwewe uchararama kusvika vamwe vako vose ava vapera kufa. Now ndava nemakore 47 years ekuberekwa, and I don't think kuti I want to live beyond at least 70 years old because I have seen a lot. Saka inini ndakapiwa mushonga nasekuru vangu. Handizivi kana kuine n'anga dzinokwanisa kundirutsisa mushonga uyo wandakapiwa nasekuru vangu. Handidi kuti ndinge ndichizoita zvaita sekuru vangu. Sekuru vangu vakatanga vachiri kuma90 zvichimbonzi sekuru vafa, sekuru vamuka, sekuru vafa. Kudzamara vabereki vangu vazoti sekuru zvainge zviri nani kuti vange vachibva kumusha vakabva vachizouya kuHarare. Vabereki vangu, I watched them as they were suffering because the more that my grandfather grew older, the more demented he became and the more crazier he became. And handidi kuti ndige ndichizosvika ipapo. I don't want to suffer like that. It is far much better to die young. But ndinozviziva kuti nemishonga iyo yandakapiwa nasekuru vangu, I am going to outlive all the people that I know. Se zvandaiudzwa nasekuru vangu kuti munhu wose akararama panguva iyo yavakararama, all the people that he used to know, they all died. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakaudzwa nasekuru vangu kuti iwewe vanhu vose vaunoziva vachararama vachasvika pakufa, but iwewe unenge uchiri mupenyu. Vaneng'ina macousins ako ose vazukuru vanani hanzi vachafa, but iwewe you are going to be the last one to die. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngativabatsireiwo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So ininiwo ndiri muno munyika yedu yeZimu, ndinoshandawo samaid. Nyaya iripo ndeyekudai so mukoma. Inini ndine makore 27 years ekuberekwa. I am failing to get a boyfriend. Ndainge ndimbori nomumwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye, but takazoramba namushure mekunge find out kuti he is a big cheater. Ndobva ndazviudza kuti it is far much better kuti ndige ndichimbogara ndiri ndega ndichironga upenyu hwangu. But nyaya iripo mukoma right now ndeyekuti ndava kuchiva baba vepamba apo pandinoshanda. Kunzi ndo zvandiri, but I think it is because I am very lonely almost each and every night mukoma. Ndinotomboenda ndobva ndanomira padhuze nepabedroom pavo ndichiteerera ndichida kungonzwa kuti hapana zvavari kuita here, ende ndine nguva dzekutoti ndinotozvibetsera pachangu ndakatarira maprofile picture avo just pretending as if ndinenge ndichiitwa navo. So I don't know kuti how do I stop this, because dzimwe nguva ndinozotokaruka, because dzimwe nguva ndinozotovhunduka ndangoramba ndakavatarisa, especially pavanenge vakapfeka tumashoti twavo. So ivo he has not yet noticed kuti this is the kind of pressure that he is making me to go through. Dzimwe nguva
ndinotomboshuuvira kuti dai vakandibata ndichiyeverwa navo, but ndinobva ndatya futi kuti kana kuri kunzi vakandibata ndichiyeverwa navo, then what will happen kana kuri kunzi vakasazondipa a good response. I am going through hell. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma Nashe ndakabva kuZambia ndichita zvekutiza. Ndakabva kuSouth Africa mainge muri mugore ra2016 mushure mekunge imwe friend yangu yandiudza kuti yainge yava kushanda kuZambia ichindiudza kuti kuZambia kuri bo hakunetsi. Ndokubva ndazobva kuSouth Africa ndikabva ndaenda kuZambia, ndakabva ndazotanga kushandira umwe mudhara uyu munhu ane mari dzake, ane track uye zvekare ane mapurazi maviri. Saka mudhara uyu akabva atanga kundiswededza padhuze naye, then ndikabva ndaona apo paainge achichengetera dzimwe mari dzake, it seems as if imari dzekuti dzinenge dzisingazivikanwe nemukadzi. So ndakabva ndachizotanga kugara kune rimwe plot. Saka ndakabva ndachizotaura nevamwe vakomana avo vainge vachiitawo zvewelding, naivowo vainge vari vekumusha. Ndokubva tavhura safe iyaya. Mushure mekunge tavhura safe takabva taona kuti mainge muine mari. Ndakabva ndachizotora $15,000 sezvo ndainge ndiri inini muridzi wezhet. Vakomana vaive vari vaviri, ndakabva ndazovapa $10,000, but tose takatotiza tichitobva kuZambia ndokubva tadzoka kuZim. Ivo handizivi kana vakazodzokera zvavo, but mukoma Nashe kana ndikakuudzai kuti pamari iyoyo iyo yandakamubira mudhara uyo handina kana chandakamboita nayo mari iyoyo up to this day. Ndinomboti ndikagara pasi ndinombobvunza mukadzi wangu kuti asi nhaiwe pamari iyaya yandakauya nayo ndichibva kuZambia chii chaicho chatakambonyatsokuita nayo mari iyoyo apart from kukuroora, because ndakati ndadzoka nemari ndichimurakidza mari ndokubva ndati it is far much better kuti ndige ndichienda kunokubvisirawo something sezvo ndainge ndakangomubvisira tsvakirai kuno. Ndokubva ndaenda kuya ndakabvisa somewhere around $4,000, but imwe mari mukoma handitombozivi kuti yakashandei. Pari zvino mukoma ndingori nekatakshop ende akatomborina kana chinhu. It is just a matter of survival. Apa kuZambia ndinotya kuti kana ndikadzokera kuZambia zvimwe kuda ndinenge nditori pawanted list nemapurisa. Saka ndiri kutongodzungaira zvangu ndiri muno mumuzimu. Dzini ndava kutofunga kutoti kana kuri kunzi mudhara uyu akandigadzira, zviri nani kuti ndinge ndichinotorawo changu chikwambo so that ndinge ndichikwanisawo kuita mari zvakafanana. Kana ukatogadzirwa wagadzirwa zvinenge zvakafanana. That is what I have been thinking about. It is just that handisati ndakwanisa kuwanawo munhu anonzi uyu anorombesa zvemachokwadi. Pane vamwe vandakambotaura navo, vazhinji vandakataura navo, ivo vakanditi vakangodyirwa mari. Vamwe ndo vakaenda kuna Namutoko, vamwe vakaenda kuna Nachipinge, but vanoti vakanodyirwa mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndafunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichingoromba once and for all. Ngatizamei kuti tinge ndichitaura navo mukoma vedu avo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndikedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma inini ndinoda kureurura kuti ndakabatwawo nemweya wehutsinye, and at that time ndinotoshaya kuti why is it ndakaita hutsinye hwakadaro. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 52 years ekuberekwa. Ndikuraramawo ndiri kunoku kunyika yevatorwa. So ndine mwana wangu uye zvekare neumwe mwana uyu ainge ari mwana waamai guru. Saka amai guru ava nabanguru vose vakabva vazofa when they had a car accident. Saka murume wangu ndiye akabva azonzi ainge achazoita musara pavana, iniwo ndainge ndisina kana problem. So mukuzonokura vana ava vakazoti vauyawo kuno kuSouth Africa, so vose vainge vaine malicense ndokubva vachizotanga kutsvaka basa rekudriva matrack. Uyo mwana waamai guru akabva achizowana basa, akawana basa kune imwe kambani uko kwavainge vachiita zvekutransporta nyama
kunonzi kuHeston akati awana basa kuya ndikabva ndati iwewo zvawawana basa chitsvakirawo munin'ina wako apa ndainge ndichibvirawo mwana wangu. But iye manje ainge ava kuita sekunge asingadi achiti anofanira kuti atange amboita experience because iye aiti paakatestwa akambofoira zvikazoita sei. Ndikabva ndati iwe ukachifamba naye, akabva ati hazviite kuti ndige ndichifamba naye because motikari yacho ine matreka plus ine makamera. Ndikabva ndati chimutsvakira but ainge achingoti alright mama ndichamutsvakira, ndiri kumutsvakira. Ndikabva ndati hapana hapo kana problem. Saka akabva atotenga motikari yake. Apa wangu mwana ainge ava kushanda kumaprize achiita zvekudriva matractor. Then mwoyo wangu wakabva watanga kurwadza. Ngerimwe gore ndakabva ndazodzokera kumusha. Ndakati ndadzokera kumusha ndokubva ndafamba ndichida kuziva kuti why is it mwana wangu ainge asingakwanisi kuwanawo basa sezvainge zvakaita mukoma wake. Ndakati ndaenda kun'anga kuya ndopa ndakabva ndazoudzwa kuti mwana wangu iye like mukunozvarwa kwake chipo chake ainge akatozvarwa nechipo chemunyama, noti kuti akagadzirwa kana kuita sei, hanzi kutori neshavi remunyama, shavi rehurombe, hanzi ndora ainge akazvarwa naro shavi racho iroro. Saka ndakabva ndati zvino sekuru ndoita sei nemwana wangu. Zvikabva zvanzi taikwanisa kuti tinge tichizobira uyu mwana waamai guru mukoma wacho destiny yake. So ndokubva tachizomubira destiny kusvika pari zvino. Mukoma munhu wekuti hongu achiri kuita zvekudriva matraki asi chinobuda hapana. Anogara achingondifonera achiti nai mama asi chiko chiri kumboitika kwandiri, ingawani ndinoshanda madhiri, hanzi ndinoita mamwe madhiri ekuti ndinoita sekunge ndichasungwa. Pane pamwe paakatombofonera achiita sekunge ari kutochema. Ndikamubvunza kuti kochi, akabva ati mama izvezvi ndabva mukudyiwa mari. Anakidza kuti ane umwe zvakare muSouth African waari kudanana naye. Achichema kudaro ainge achiti ainge aine mamwe maEthiopians avo ainge akabva navo kuZimbabwe kwaainge akavapika up. MaSomalians awa kuzonosvika achizonosvika navo muSouth Africa achiti mama chinondirwadza ndechekuti ndinoti kana ndabata mari, even though mari iyi ndinenge ndaiwana nedzimwe nzira dzekuti kana kuri kunzi kubatwa nemapurisa ijeri rehuman trafficking, but kana ndabata mari iyaiya handikwanisi kuti ndige ndichizoikoshesa, mari yangu iri kungoperera muvanhukadzi. Achichema kudaro ndakabva ndazomuti chingonamata mwanangu, mweya iwoyo unoenda. But ndichitoziva kuti ndini ndakamubira destiny yake. Izvozvi wangu mwana ari kuzendemura rimwe zimba kuHarare uko, akaroora uye zvekare akatochata. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.